Ndaona ura. Mbezi ranga kafuga ranga rakazara ropa. Akasimba kapana pane tsinga futi aitoti akaparuma kaipatsenga. Pari kubuda ropa kuti pfa wota muromo wake utanga urinwa. Aitomwa neropa futi. Oni nyama yake itotsenga ichomedza. Bachita ndida kufa nezita raJesu. Tirikusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Kana musati maita subscribe chishuwo chedu kuti muite subscribe kuti tive muri imwe chete yeDestiny TV uye kubaya notification button kuti pese patinenge taisira nyaya you be notified. Munyaya inovhundutsa, nyaya inotyisa yasiya vanhu vasina kana nemuromo yekuti tichisvika kunoku vanhu vese vari kuti iyi ndo inonzi hora chaiyo. Kuri kunzi kune mukomana wechidiki akazvipisa pamasowe asi achidya zvakare nyama yake. Tataura neumwe wevakomana vakatanga kumuona anoti akaendapo achitochaya kuti chii chiri kuitika aona dota richiswa mudenga. Panotika chombwa. Shongwe rakasangana nembwa chairo. Zvinhu zvakatikatyamadza nanhasi kuti tisi kutokwanisa kurara kana kudya. Nokuti zvinhu zvakaitika unbelievable. Chii chakaitika? Mukomana uyu akauya ndakamuona ndine kutotanga kutomuona inini ari pamadota. Ndakafuga gumbezi akadai so. Saka zvakaitika ndezvekuti aisumudza madota achiisa madota mudenga. Pana ndasvika pedu ndataura ndikati ndiwani ko pamana sikanza inini handisi kubva nezita raJesu. Ndikati ayo baba manje ende kurova manje anikona komona baba ati baba asunga bwoza itochorowa baba afamba baba uya bamira pane kombe ngakamira amira apa baba afamba baba amira pamachipsa asina kupfeka ngari naked amira pamachipsira vakomana mauyu ndiye uko bvamuona baba akada kumhanyisa mukomana wewe anditi akamhanya bhayani paseri petereta baba mhanya baba inorara madota zvikuti mwana umoona watoti adisapia but chi angakarapa madota akarara madota mamiyaka ndikabva ndasvika ndati kumana ngatibatsire murume kana apo pane moto apo murume ari kuita sei ari kutsva mubeka sei munobvisa pai madota baba asikobereka kune huni baba aisa ruoko moto zvikanzi kamudoti munhu atsve ngaatsve kamudoti munhu afe ngaafe izvi zvinhu kutotsva handiti pakati pa kuti banga katoisa ruoko moto pepe ndopakabvunzonzi ko apapo pakatemuka unoita sei bozanga deep kati inenge iri panapa zvikanzi apa ndakatemeka pakakwarira baba twarasha baba isa pepe atodengezera zvekuti iye baari iyeka angasingamboratidza kuti ari kutsva asi rasha mukuti raitone moto rine moto akatoisa rasha panapa akadengezera kude rasha rine moto rasha iroro anikona inini zvadaroka ndikati akoma kabatsire murume ari kuita sei ari kutsva murume bhozi anga asina kupfeka ari mumoto kuti ari kutsva murume katisada komana ngandinawo akabva abudisa makamera babudisa mafoni avo vakutotora zvimavhidhiyo vakutotora vhidhiyo kaizvai indokati akomana musadaro katibatei murume timbvise pai moto bhozi anga asiri kuda futi iye pachake iye anga asiri kutoda izvozvo zvakati aiwa munomandibve ndakabva muno ndakuita sei ndakutofa muno ndisori sefi mandakatogara munomu handiti ndakaedza kumhanya ndakadai ndikaedza kufona ndakatora foni yangu inini ndikatofonera mapurisa wani mupurisa atoziya mupurisa akati amanje ina handisi babata tione chitibatsirawo chimhanya chitifonewo vamwe vari kupi vari kukembi handiti mupurisa akati amanje ina handisi babasa hazviite ndikatomuudza tikamuudza but nyaya tomuudza yanga asingakwanise kuitambira handiti ndakatora bhasikoro ndamhanya inini ndikaenda kuna Cobra Way police station. Ndisvika kuna Cobra Way police station ndasvika kuna mupurisa 1 anga aripo. Tikati amudhari kunge mutibatsira nemota zvaitite sei
timhanye vatotanga kutomba namba dzeambulance tiye uchifonera ambulance namba dzeambulance dzabva ndatora yairamba namba yacho iyi pandichinditiyo chimhanye kune rori riri kutakura mavhenda kwezengeri Saturday chimhanye kune rori kutakura mavhenda aya kaya wemhanye na rori kutakura mavhenda ende zveshuwa ndakatosvika namuonde wezi rakani pamisha bva rabuda namuonde ndikasvika rakamira palatima benza palatima benzi pakanangani palegenda ndikasvika ndikataura nyaya ndikati kumana pane chiitiko chiri kuitika but munhu ade kubatsirwa fast because murume uyu anga aitotsva handiti rori kutakura mavhenda rine mapurisa rine mapurisa ndakatosvika ndikataura nadriver akanditi shamari inini nyaya ikai isu hatikwanisa kuita sei kuuye ipapo because ndikwebudu re2 yacross njanji kai nikwakosa because yakatanga kutondibvunza izvo zvekuti arambe saka ndikutika nechepapa ndikati paseri penjanji pane njanji iripo so ndo pane pazviri kuitika paseri penjanji ndikati tingatomhanye because munhu ade kurumidzira munhu ari kutsva munhu handiti ndikati aiwa hatiende ikoko because ndingebudu re2 mapurisa waifunga kuti basa pana rubatsiro kuti munhu abatsirike tese tiri vanhu ka mangwana ndiwa inepe yandakabata mukomana uyu handiti munhu achitotsva achitsva vakomana vakatadza kubatsira timubudise ipapo ine vapedza atonokora marashi atotonimwa marashi handiti patangafunga nemunhu wani kwauri kuti wakamhanya kumapurisa mapurisa asanga nawo vari kuti ivo havakwanisi but vatone mota ndokwanisa kubatsira vanhu tiri mavhenda futi mukati imomo mota iyoyo tokwanisa toti titobatsira vanhu pakati pamwe chete mavhenda handiti vamhanye vatakure munhu handiti tomubatirana vakomana vairamba achiti mhepo yakamugaya totya mhepo yakamugaya nohusarira kopi but inini ndasingatye because ndobatsira upenyu hwemunhu hwakakosha todarika zvimwe zvese handiti because munhu iyeka mafira akaita anorwadza upenyu hwemunhu hautengwe zvakatondorwadza zvisingaite kusvika kubhonzo nekuti iye tinobatsirana sei kumapurisa kwakaenda nei ndikaenda nebhasikoro ndikatoenda ndikakumbira bhasikoro ndikatoenda ndichitomhanya handiti ndikatoenda ndichitomhanya nebhasikoro mapurisa varamba kukubatsira wakazoita sei pandadzoka ndikadzoka pakapaka imwe mota BT50 patona amai vake akutoiswa mota asungwa manje atori pakapekutosungwa makumbo nemaoko achichiviritsa airwisa mukomana uyu anga atone simba rakawandisa but inini ndakangozvipira kuti ndifana kubatsira munhu handiti chero akandikwadza kuita seika ndikasina basa nazvo bho ndinoda mubatsira munhu kuti asasvike pastage yekuti tozvika ashayika munhu uyu maimbomuziva here asati atanga kuita zvakazoitika musi uyu ini ndasingamuzivi ndasingatombomuzivi mukomana uyu anga ari mukomana pawakasvika vakumusunga pane pawanga waona here paanga akuvara kuti paanga atsva anga atsva pana bhozi rokanga aisa moto rakokonyara radai saka rokonyara rakokonyara ka akazonga akuvhunira rokororiya vanhu vaenda netimakamera tavachitora mudhuze vakazonge vatiza vamirira kure bhozi hora yanga vaona ipapo apedza dai bati kuna ndo mvura kunwa handiti mashure apanga moto mwanza mvura ndikuita sei ndiri kufa vanhu vese vakaramba kumupa mvura handiti shamwari yake ndoyakauya nechigubhu yanotamba nayo tikamubvunza munhu ndomuziva here akati ndomuziva uyu ndotamba naye munhu uyu hani mukunzwa munhu toita sei ndomuziva ndotamba naye handiti tikamuti tomubatsiri akaramba kumubata shamwari yake best friend yake akaramba kumubata but ina vazvipira kuti mubate munhu timusunge sezvo airadza kuti ari kurasika njere nguva iyoyo aradza kuti ari kurasika njere ko pakauya namai vake havana zvavakambotaura here zvitira amai vake vakangosvika vakati munhu ane nzara uyu handiti ndo vakamhanya vakadontenga maheu handiti akati aiwa sina maheu da mvura handiti but paanga akutakura neBT50 yakumutakura vakusvimisa mumota ane mashoko akataura kuti ndakatokashika madzwo nawo akatoita maaroni anzi aroni handiti akatoita maaroni meita sei mwana taure zvomeita mwana iye ndiye azvipisa kuti kuna mai vake mai aroni taurai zvavaita mwana mai vacho vakati kudii
Hapana akangomuramba achibatsira achisa mumota. Ndiwe vanogara kupi? Makazonzi yetu vanogara kupi wana? Tangozi vangu Kibs. Kutaura kuno kumukomana yakaradzikwa here uye kana karadzikwa kupi? Ina hapana nditomboziya but chimwe chishamiso chikundishamisa ndechekuti vabereki polisi nezviro chiuya chitaura nini yakanditi hatina ripoti yatakanzwa. Zviroti hama dzemunhu dzevana kuenda kupi dzafana mapurisa kotaura zvese zvaita sei zvaitika panofira munhu andowana ripoti ko yaigotadza kuripota sei. Akazofira kupi apa mutanye yekuti pakaya motikari yaimutakura kuenda naye kupi? Yaenda nekuchipatara bhozi anga akwara zvakaipirara zvakaomarara kuti pamwe akanofira kuchipatara. Vanhu vachitaura inini ndanga ndasara hangu kunoku manzwira ndakazviita zvakani mukomana akafa ari mota achitoenda kuchipatara. Vachibva vazonosvika naye kuchipatara. Kuzosvika kuzoita sei ndandisisipo inini ndipo ndakagumirawo ikono inini achiswa mota. Tinonzwa vanhu panoitika chinhu vanhu vanotaura. Pane here vaizivawo mukomana uyo kuti anokwanisa kuti pamwe pane zvaaitora zvinodhaka kana kuti kudini? Vaitaura vaiti komana aibhema mbanje. Manzwira ndakaita ndikabvunza shamwari yake kaya nechigubhu ndikaibvunzira ti panhanyazotava neiko handiti akati mukomana vanobhema mbanje wese kumupfakosa ndomuziva aitamba sinuka pamhishi vaitotobhema nembanje vanhu vazhinji vaitotobhema nembanje mukomana. Zvinhu zvatiri kuona zviri kuitika mazuva ano ndezvekuti kunge zvari kutaura kuti zvinhu zvaitotyisa ipapo kana kuti kuri kuda kwekuti inyaya yemadrugs. Chii chamungade kutaura pamusoro pezvinodhaka zviri kutorwa nevechidiki? Bhozi mazuva ano kamadrugs acho ari kuwanda ede mapurisa atibatsire ipapo indiniwe muwamwe vanhu vaitobatwa madrugs pandakatosiya ndichatobata madrugs nezvinhu nekurwara kwandakasangana nako haningona. Toti mapurisa ngatibatsire kune zvinodhaka nekuti tinopera mayuthi ese tinopera nezvinodhaka izvizvi. Kune majekiseni vanhu vari kubana majekiseni hatisoti kwane madhokta here vamadhokta here vakomana kune mudombo Kristu vari kushedzera kuti mutoriro. Mapurisa aka sekutadza kutibatsira kwavakatiita pamukomano uyo titingoti ngazvive zvekupedzisira chitiko chakaita sechichi. Uri kutaura nyaya yekuti paive nemoto paive nemadota moto racho ringe rakawandisa here uye inzvimbo ipi kuyo yakaenda mukomana yaizozvikisa kandi tiri nemoto nemadota ane mazimba achiri kuvhika? Achimhanyiswa akapinda pamasowe paakapinda achimhanyiswa nakomana kodzana kwati naye sezvo asina kupfeka ngatimbati tisesi angona topaakabamhanya nditi zviroti mukomana unibvunza vanhu masowe kati bhozi ndoshandira panapa yakati ende rasera dzima moto kati huni pandakasvika ipapo ndinonomona huni dzaka dzakabatanidzwa dzakapfekerwa sehuni idzodzo dzichirakidza kuti chii pane moto panapa saka ndopaipfekera hoko mumoto zvanga rakachekeka hoko iro rakachekeka kudai akatemeka nechepanapa saka ni pandakasvika ndikasvika ndopomitira hacha pandakatozoona kuti uyu kupinda mwana watomutadza bhozi aiwadzoti adambura ane zvaadambura nekutemeka kwaakaita panamisa zeta chii chakaitika kwaari handiti. Ende pandakasvikapo payaka kumbezi ranga akafuga inini paakasvika achenorara kumbezi ranga akafuga ranga rakazara ropa mwana gumbezi raakutota neropa yedu magumbezi magumbezi edu ari machii ari machiko magumbezi edu twinwani ranga rakazara ropa ndinokambozobata ndikamufugidza sezvo munhu anga asina kupfeka papane vakadzi vamwe vachitora mapoto vachiita sei ini ndikasvika ndikamufugidza but ndikamutona ndatozara ropa kuda kuzoti anenge akatorara achibhridha usiku hwese. Chinoziva kuti nzvimbo yemasowe vanhu vanenge vada kuzonamatirapo pane zvavakaita here vanhu vemasowe vavo vaona zvinhu zvaitika panzvimbo yavo? Inini ndiri panapa ndakatovafonera ndo vakatozounza imwe manpower yakazomubata ichimisa mumota
vanhu vemasowi pana madzibaba vakatorera vakatomubata ndakudzoka mapurisa ninji ndikazosvika akuiswa mumota pana madzibaba vangu atoripo vaviri nemadzimai vangu varipo vachitomubatirana nemasowi avo vachitomisawo mumota vachitoratidza kuti chii vari kuisawo hembe ravo to vakatonditi chimhanya kumapurisa chizvi pasina munhu akukubatsira ndikatomhanyawo kumapurisa but mapurisa akatadza kungouyawo tinopera tese kufaka chii chaungade kutaura iwewe kuti wapuwa mukana wekuti vanhu vakuru vemapurisa pamusoro pezvakaitwa nemapurisa nekuti toziva kuti kana tanetseka mucommunity vanhu vatinofanira kuenda kunochemera kuti kuno kuitika zvakati mapurisa asi katisisawo nehelp kubva kumapurisa iyayo manje tandotaura ndezvekutika ngatiisei musoro pamwe sevana vezimbabwe tosafunga chimwe chete handiti toona kubatsirana madrugs angabude sei nekuti ivo mapurisa aka vanotoziva ndise madrugs hakuna munhu asingaziva ndise madrugs ivo mapurisa ndovanotoziva ndise madrugs aya zvinodhaka vanotoziva kuti zvinodhaka izvi kuti zvinotengeswa apa nepapa but ngadeta kuti angokwanisa corruption takwanisa ngoimisa ndozvandotaura ini imise corruption nekutopera tese mukoma tida kutendai zvese zvamakaita kuedza kubatsiridza mukomana uyu makaziva here zita rake ainzi Aaron ndiwo matauriro aita singazoti semunhu airasika njere ndizviri tataura zvakare neumwe mukomana akanga aripo atiye zvavakaona ipapo nanhasi hazvinzwisisiki nekuti vakatoona mukomana uyu zveshuwa achizvipisa uye achidya nyama yake izvi zvinhu izvi zvakaitika musi weSaturday ndisingakanganiso hangu ari makuseni anga ari makuseni zvekuma10 ndichangobvawo kumba changomuka ndarotsvaga mari ndasvika pandinotandarira paipaenda kungonzwa saundi kumasoyo kuti akashambisika kuti ko saundi iri kubuda ndeyei kusimuka udese kuti kutiona mujaya akutoenda pana mai edu anobika machips apa ari kukumbira regerero asina kupfeka saka isusu sevanhu vacho takatirira kubatanidza tikati pamwe muriwo ichi chaitika chekuti munhu angakumbire regerero asina kupfeka pamusika pevanhu uyu mujaya akabva azongouya futi kukombi kwekwe tindiendesei kumapurisa ndikuda rubatsiro chichi kubva uku kukombi kwekwe ndozongonanga moto akazviisa moto ndokutanga kubvira moto imomo isusuwo takatoshamisika nazvo pakuti timubateka zvinhu zvaite tishamisewo bhozi mese munomu manga matoyelo munomu apa taiti tikatotira uri mubvisa ngozvidzose zvekuratidza kuti patori nezvinhu zviripo achiti ndoda kufa nezita rajesu ndakufa nezita rajesu tikamboti arege tifonera madzibaba pasipoti vakaramba kubatika asi akazongouya ake akazongotakurwa neamene kuti anenge masondosere pamasoro kana kuti chii but isusu sevanhu vemunharaunda uyu mujaya agara kumarandikoku mani sevanhu vemunharaunda tiringozvibvunza kuti uyu munhu akafa but waipa dheni paigara pasiri kuita mariro kuti takazonyatsotsvaga information tikazogonza anotogara kwatinogara but isusu tozvibvunza kuti waipamba pavo pasiri kuitwa mariro tochega chibvunzo chandinacho saka hasati avigwa kuti aboko so far handisitombozoti akavigwa here kana kuti akachemwa handisitomboziva isusu takazongodzwa kunzi munhu akabva pamasoro apa akazofira kumberi zvekuti afa hangu ina handisi kuzviziva ndongoudzwa kunzi akafa ende ndozvibhilivha pakuti akazvidya ruoko rwese mese muno mamatsva mese muno kusvika kuzasi bhozi anga asina kana hemu saka ndakazongozvibhilivha munorevei maitoona achizvidya ndikutaura kuti maiti mukaisa ziso kekutanga maisadzosera kechituka akuti munhu uyu kauyu aizvidya achitaura kutonge munhu akubudiswa madhimoni ngechi achiti ndoda kufa nezita rajesu mukandibvisa panapa ndichafa hamusitozoenda neni kumberi koko ndokwandiri kufira ndoda kubviswa panapa namadzibaba ndovandiroya ndovandigadzira saka isu taingozvibvunza kuti kasi munhu akasetwa namadzibaba here kana kuti kumba kwavo but tichazotsvaga manje isusu chada kungonzwisisa nyaya yenhamo taakachemerwa kupi kuti takatozodzwa kunzi mumwe wedu aitotengesa hedu tanga tisingamuzivi patakazonyatsotsvaga information tikatozodzwa kunzi aitengesa hembe pazasi ende paitengesa hembe ndogara ndichipfuura napo everyday ndotowana dzimwe shamwari dzangu ipapo saka ndaingozvibvunza kuti ko waizvadai but manje pamariro pacho hapana kana nhamo kana hwani ngatimbotera nyaya yekuti aizvidya
munhu kana achidya chinhu anoruma omedza saka mimi makatomuona achidaro pamuviri wake mama ndati izvi zvaitotyisa izvi aitoti akaruma ichi mama mukuona apa pakasimba kapanapo pane tsinga futi aitoti akaparuma aipatsenga aisasvipa aitotsenga kusvika chese ichi chakavhurika pese apangosara bhonzo rekuneni cheto ndokutozosungwa mbira dzakondo akararama achita pawa munhu yanga akatokwara zvekudaro but pawa ingoramba chirwara zvepeni yezvironda aisatombozvinzwa kuti aane zvironda zvekuratidza kuti pane zvinhu zvanga zvitori paari zvekuti vakaona vakambouya chiti madrugs zvikambonzi chii but isusu tati asi madrugs uku kunenge kwatokugadzirwa sei musina kufunga kuti madrugs zvaita ipapo mama inini ndikabakidza mechisa ndikaendwa nekasurface kaikandiguma panapa ndinojamba mama tonge ndaiswa kana parafini nemoto yese but iye ingozvidzosera musoro makabvira munomu musoro bvudzi rese kubvira mama kwese kunobva munongoziva kuti vanhu vatikurirei vanenge vane hari kwese vachibvira munhu akamira tichitomuona kuti munhu ari kutsva isusuwo kuti tibatsire taitotyawo kakuti chi jayo nezvaakazoita plus futi nezvaari kuita unongobata munhu akatozokuruma bcause munhu anenge achizviruma anonetsa kubata unomubata ukazorumwa waiziva zvikasazopera musha tanzwa umwe abva panapa ati vakazoedza kufonera mapurisa akatobomhanya kumapurisa akatomhanya zveshuwa ini hangu ndichitaura hangu handina full information but pamapurisa ndakanzwa mukoma wangu achifona and then mupurisa akafonerwa ndeweareas asi anoshanda chi pakambo yedu yepadhuze akabva ati dzinyaya idzi dzinonetsa zveshuwa bhozi nyaya dzarambirwa kuiwa namadzibaba epamasoro epapo vakatanga zvinhu vanga vari kure saka nyaya idzodzo dzinonetsa kufambira saka isusu takazenge takutongotariswa tasisina option svika pazoya mama wacho pane akazofonera mama mushure meunge afonera mapurisa akazoti mwana ndomuziva nditori nenhamba dzamai vake ndikatofonera mai vake oya chi panapa nopakazofonerwa mama wacho ndokutouya saka mama wacho po wakasvikawo vakutotira kumubatsira pamunhu ainzi asapiwe mvura sezvo anga nenguva yangaita sereba achitsva but mama wake vakazongotadza kuteerera munhu wese vakamupa 2 liters yemvura saka manje achazive manje kuti pamvura pakumupa mwana mvura ndo zvakazokonzeresere kana kuti chii hatichatoziva ivo mai vari kuti chii vanga vapedzisa kuona mwana nguvai kumba pane zvaakambozviita here mai ava manje ava tavaona pamasoro vaiti mwana wangu akauya kumba manheru ari nomao but manje handizoziva kuti zvaitaurwa munhu akataura zvinhu zvaizonzona azongonzwawo manzwiro zvikanzi mwana akabvunzwa nzi iwo akazoenderei kumasoro isusu tine chechi yedu yatinoenda iwo akazoenderei kwako saka ipapo manje handichazive manje kuti ndezvemumurere kana kuti ndezvemwana kana kuti handichazozive but inini hangu chandangoziva ndechekuti mwana ari kuchemerwa kupi chete mwana ari kuchemerwa kupi tomboendawo pamariro bcause zvakatirwadza zvinhu zvekuitika tichinyatsoona waizi saka tieda kunyatsoziva ka bcause munhu zveshuwa zvaakaita patanga takatarisa kana ini ndega ndakatarisa kekutanga ndikatarisa kechitatu kechitatu kacho hanakuzotarisa futi ndanga ndakutotokumerera kutya akazobviswa pakumanguva ino tongoti apa akakloka 1 hour achiita zvinhu zvaaita ndokubatanidza madzibaba ndokubatanidza mapurisa vakazoramba kuya but takazoona vanhu vepachechi ndo vakazouya chinomubatsira ndobva atomubvisa saka isusu tinoitawo zvemakombi kwedu kubudiriro ndakabva ndatodzikawo nekombi akutoenda nemota kuzasi but pasina 2 hours ndatodzokawo nekombi ndatodzoka futi ipapo pasame sports ndakatoudzwa kunzi munhu afa inini ndaudzwa kunzi munhu afa hana ndatoudzwawo nekwaigara nekumarani kwaitambira ndakazongopfuurawo nekoko but handana mariro andakaona but pamba ipapo pari kunzi pakasiwa paiswa ropa pakasiwa paitwa se ndichanyatsoziva hangu kuti hanzi pamba ipapo akatombosiyarwa atomborwa futi namama akazvicheka meso makabva asiya anyora cross mumba make isachi zvimacross imba yese dhirowa muchinjiko cross yemuchinjiko neropa ndakachekwa panapa ndokwanisa kutoshandisa panapa pari kubuda ropa ndichidhirowa
chicross ndoenda pamwe ndodrowa chicross izvo zvanzi mupa makazararo apa pamariro hapana apa munhu ari kunzi akafa hatichatozivewo. Tataura zvakare neumwe wakomana vakanga varipo ati iye vakazokwanisa kufonera mai vemukoma uyu. Isu zvatakaona mukomana akabva hatira kuziva kuti akafamba takazongomona amira apa bhastopa asina kupfeka kudaro mukoma wangu bva muti ko munhu ubvo here because vakomana vetu vanga vakagara uko vauda kuuya uchimumhanyisa ndopakamhanya akapinda masoro apinda masoro akabva aisa maoko ake mumoto aisa maoko ake mumoto abva atanga kutsva mukoma wangu vatonendera neshamo zvikanzi bude papo zvikanzi yayo ina ndibude vabata chivhinga chemoto chirasi chemoto atiri kutombotsva chiri kutobvira moto chinofungaira moto akachibata zvikanzi iye ukatoya kunoka ndouchatsva ina nditsvi mukoma wangu ndopawakati vanhu ndopawakatanga kuungana akabva asibvisa moto saka ganda rake ratangira atsva nemafuta rere saka akabva atanga kuridya manje kutsenga. Makatarisa? Takatotarisa apava maibata takatotarisa kuti yesu akatarisa svika momzi wacho wazofonera ndopa kuzouya momzi wacho pawakauya because mukomana aiti inini mukandipa mvura ndikutofa ere mukandipa mvura kuti madzibaba asati auya ndichatofa saka ini ndikuda madzibaba musandibvise panapa ndikuda kuti mukangondibvira panapa chete ndakutofa. Saka mai wacho pawakasvika wakabva bata pachironda paipai haana kutombodza pain aida kutorwisa futi mai vacho aida kuti mai vacho saka vanhu vese bva vatoenda ikoko pane mukomana akazosvika ipo amendana madzibaba ndo wakazobatsira mai vacho wamubatsira bva wamusunga mbira dzakondo netambo wamusunga makumbo bva wamubvisa masoro bva wamuradzika apa but isu chikuti shamisa ndechekuti takazoti vanhu vesu wabva panapa mangwana makufeni ndichipinda mutoilet yeti yange yakapfekwa namukoma wangu eblack ulani so yange tone makanda ake akakandwa mukati mabata saka tikuti isusu manje hatichazoti akazokanda makanda acho mukati mundiani mukuedza kutaura kuti pane nyama dzakazaka mwiri wake dzakasara dzakatowanda zvipo zvakakandwa mutoilet nani hati utoziva bozi yeti yacho takazoona iri mutoilet yeti iyo yange iri yeti yani yake yange ingori sani yeti yekuti yakangonhongwawo vaibara zvinhu makanda ake vaiswa musaneti mwemera zvakandwa takainini mafeni tikupinda mutoilet munhu atoya achibvisa saneti yanseneti yanoti saneti tisana chamana hapana tikuziva ini ndikupinda mutoilet ndikutoona saneti yeito nemakanda yakatoputidzwa icho yakatoiswa pasaidi pegomba petoilet ndoba ndikutodedzera matai ndati mukoma wangu ayo buda nomo ndati aone zvinhu zviri munomu ndoba ari kutosvika kutodaira kutoona makanda emukomana zviguru ganda renyiri maiguru maglovos aya zvaishomorwa zvese kudai zvakatoita kunge maglovos nobata saka zvikuti shambe iwo mai wacho chaicho haanombobvirawo mboya panapa kumba kwacho chaicheko kuda kutiende kunhamo hakuna nhamo yacho zvezvi chikuti shambe ndechekuti mukona mhamzi wacho vari kudyiwa nechechi yavo saka mukomana uri kuuya paakaita pachechi apa tikutogara tikubvunzwa kwaakatoitwaka ndo kwatoita kuti mukomana iti atomhanye bani bozi isusu tinoona kuti mukomana uyu kumba mvura kwaakatoita mhambi wacho ndikutoona kunge vatone zvavadai kuita pamwana wavo bozi mwana waiti mukangondipa mvura madzibaba asati ndikuita sei ndikutofa iwo wakabva bvuta mvura kune mumwe bvaumupa mvura paaikumbira mvura makapanzwa here takazenga aiti mukandipa mvura ndinofa asi akazenge akukumbira mvura azenge akukumbira mvura iyeiti aikumbira mvura ndiri batikati iwe tikakupa mvura urikuda kufa madzibaba asati wauya saka ndikuda timirechi madzibaba wauye madzibaba acho akanga ati vari kuuya singazozive papo munhu akazofona kuti madzibaba akati vari kuuye henoti wakati chii kuti tazongonzwa ichingonzi madzibaba wamuti mubvise muchechi muise pasaidi muna maimbomuziva here asati aita izvi yanga tori shamwari yangu aitotengesa hembe kuzasi ukepfu anga akura sei
mazera edu ana mazera auyu zvekumakore mangani ma20 21 saka maitomuziva asati aita izvi ndaitomuziva zvaaitaura nezvamungaziva munhu aingosvikawo kana pachibhemwa mbanje aingobhemwa but anga asingambobheiwe zvitekiteki ende patingati drug rakamuuraya mukomana because drugs hakuna drugs dzinouraya munhu osvika munhu pakuzvidya nyama yake bozi kuona kwedu titoona kuti munhu pamwe angatofa kudhara mabara bozi mimi munhu ari normal angatsemura ganda rake pari kubuda roboti pfa wotsa muromo wake otanga urinwa aitomwa neropa futi nyama yake aitotsenga ichomedza tikati isusu munhu ari normal tomupa mvura kwakatifira tamupa mvura but mubereki akaita patience yekumupa mvura pasina mavazi hanzi akazotakurwa nemotikari atakurwa nemotikari hanzi akazofira murodhi asati asvika kuchipatara but isusu kumba kwavabereki vacho kova nhama yacho hakuna isu tiri mafanzi acho tichine nhonochema mwedu but hakuna mai vacho hamusi kuvaonozi mai vacho hasikuoneka zvikunzi pamba pakazara ropa panyorwa neropaona here tinakupaona but macho ndozvo vakatotiudza izvozvo bozi mukomana akapanapa akachekwa zvinonzi kuti anga akatosungwa newaya but mai wacho tikuti isusu chimwe zvanzi kutishamisa ndekuti waya akazobva uko kwamai vacho vasinaita patience yekumutera munaipenga wamusunga adambura obva wamusiya kuti azoone ngoti wakomana wakawanda vastereki mumafanzi tadza ungofora ngoti wakomana mwana wangu anetsa kamepa next door yamutibatiro mwana wangu ari kunetsa handii but ivo vakatomutora zvokutomusiya zvokutoti hana basa tataura zvakare neumwe mukomana ati pamwe pacho vanhu vanotora advantage yekunzi vanotanga kuta kuti madrugs munhu ari kutora zvinodhaka asi vanhu vachitosundira mhepo pamunhu nekuda kwekuti zvaiita mukomana uyu vaimuziva achiita bhizinesi rake rekutengesa mbatya ndakaona hura asinono kubva nambuya nehanda chaiva chiripo takutaura zvekudhara uraiti hatatambonzwa history yekunzi munhu akazvidya direct kudya munhu kuzvidya iye masikati kwete mausiku kwete zvekuti anotozoseka pafoni kazvidya tisanhu acho akaona achizvidya masikati kubva svika kuhura kai kokumba manje kumba ndoko akabhura dhanzi kumba akati anyora makrosi mbamesi neropa hanzi aizicheka akaziti aitsvaga pane tsinga akacheka pane tsinga obva kugama ropa batanga nyora makrosi aona here zvinhu zvakanyorwa inani ndakasina kuona kubva kumba kwavo ndakasvika kubasa kwake ndotambirako panabva pacho zvakaitika ndiripo handina chanisina kuona kubva pano papa zvakaitika pamasoro pabeyond takatozoenda kumba kwavo futi makasvika kumba ndiani akanga aripo kasvika kuno munhu wani ainzi apa narufu akati ko vano vari panapa ndiana akanzi munin'ina wamhomzi wemupfananga akaita hora akati ko mhomzi kerufu vakanzi apa panapa panzi apa sikuti parufu munhu ari kuenda kumasvingo munhu ainzi ari kugoma bva tangavabvunza obva takabvunza akati aiwa inani achandokwanisa kukuudzai sekuti ini ndazongosiyiwe panapa amai vacho vangu asipa mwana uyu ane vamwe here vakoma kana vanin'ina vake ane munin'ina ndiye akauya paitika zvinhu akatoti mukoma wangu atiuraya usiku munhu wese pamba ipapo vairoja pamba paigara 2 rooms pamba paigara munhu wese ana kurara pamba musioni akavhura hombe kwakatofonerwa polisi mukoma wedu anogara kukebzi support unit akafonerwa nzi mutibatsiro mukoma main power asi kubatika aicheka vanhu aida kutocheka vanhu kabhozi anga akabata mapanga mndini achicheka iye achihedha mawindo nemusoro saka vanhu vakazomusungirira manje vamusungirira vabva vamusiya ari mumba saka munhu anenge akazosunungura batiza ndokuzoya kwaakaita pamasowa saka makrosi amakanoona imimi ainyorwa papi nepapi mumadziro frandi kwemba muri mukati mashure masaidhi nepadhoo adhoo ndoranga rakaiswa krosi yematare pagamaga ekrosi yakadai ndakaona hora inini bulezi dzangu inini ndakaona hora zvangu
ende inini ndine munhu tisana akatotanga kuzoenda padhuze naye mufano waizi achitanga kuti ahora pandakazopedzera ndaakuru ndatoona kuti asino mawe waizi makuona kuti zvinhu zvaangati nezvaari kuita zvachoni ende munhu aitaura kuti nindogara kwamaruni achitaura kumba kwavo saka munhu ari kugara kumba munhu ngati nindogara kwamatawanda indini tawanda wacho hazviite but munhu aitaura kuti ndogara kwamaruni apa ari aroni wacho inzi mhepo yanga yakamugara ka yanga yabva kwamaruni onera ndakaita mai vacho makakwanisa kuvaona here pawakauya ndata mai vake pawakangosvika chete simairi yaakarowa akaita redhi mukanwa akashamisika mama takati ko mama mwana uyu ari kuzvidya ka zvakanzi angane mazuva asingadye saka akuzvidya kwete zvekuudzwa mama ake ndowakataura kudaro mai vacho vanotanga bva kumba nguva ine kuti pana pachirikudzi dzakazonekwa zvekuma kumba hapana ruziva kuti akabva nguva because munhu zvinhu zvakaitika kumba zvakaitika kuma-12 to 1 ndopakabva vanhu kumba kwavo vanga vaenda nobatsira munhu vaiti akudzokera nyumba dzedu akasiya munhu atomusunga bho but munhu takazoona hora tikamwana ari pana asina kupfeka ane gumbezi takaona hora kuti haana kana wakasangana naye here kuda kwese kwakabva because kwakabva more than 500 meters pakumba kwavo kwakaita hora sitakadzanga kumuona matena but pana pabasa kudabatira kuma-6 mai vacho vanoti havanambobvira vamutsvaga here kumba amai vake pawakatongoshaya munhu kuti munhu anga takasunga sipa wakatoziva kuti mwana abuda semunhu aivhura hombe havana kumutsvaga tisi takavafonera amai ake takati mwana wenyu hwekuno agara mumoto vakatoti hawana vasati vauya obva vazoya papaiye zvavo vakutosvika but amafariro akaita mwana wavo pavakasvika haina ndaizifarira ane zvaakataura namai vake here pavakauya haana amai ake takataura tikati musape mwana uyu mvura ati makanipa mvura ndofa amai ake akaramba vakanomutengera mvura 50 cents 2 liters akainwa akasiya shomanana but akaramba mai akatakatengera mai iyo akaramba mai iyo asi mvura yanga ati ndofa akainwa achibva monwa mvura iyo achisvika mumotikari takabva tangofonera zvakani mukomana ana kusvika ugome akiti ende aitotaura makandibvisa pamaseo apo ndofa aitotaura makanendisa kuchipatara ndiri kufa kwete zvekunyemba aitaura makandibvisa mumoto ndiri kubva ndatonzwa kutsva wese saka mumoto muri safe aiwa anga asiri normal kampani anga ari vicious zvekuti mapurisa akaramba kuuya mapurisa avauya tikapera njala wekunoku munhu ari kuvhura hombe asi ari kuya titi mhanyisi achikanda majuzi edu mumunhuri isi mabasa pedu sisei totsvaga mari tiri mawindi handizi umufana aitotengesa hembe akandikabire munhu asingareve madrugs mufana anga arive drip mufana akauya patiri apa basa pedu apa akarova smart day before asati azoita hora akauya day before akasikuti akabiritanga nebhuku ranga anaro album akati boys ava ndimhonzi yangu ava ndimudhara wangu apa ndini ndiri muchechi takakurira muchechi panezuro inini ndakaenda kune imwe chechi mama wangu akasvika vakati vakandishaudha muri kuti chii nazvo aitotaura neza asati akupengana akapfeka hembe dzakachena iri friday akarova smart akatoti mwari ana hasi kunditeera akatobva patiri achiimba songa chechi tobva webva apinda paakazovhura homba nebhusi akatosvika pane namadzibaba vangu aripo akatanga kutovaratidza mafotos achitotaura nawo kuti zvezati akazofamba sei hatina zoona takafamba sei akazoya mangwana manje imona asina hembe takati handii munhu uyauya anatangira kumba kwavo futi atotokanganwa aivara mutakshop nemupana anonzi tino okumaraini kwavo ikoko vachibatira kuchengeta takshop yaguleva munhu anonzi tino mupana yanga aurairwa mutakshop ati andakazongomukikira panze ndokubuda kwaakaita ndokuenda kwaakaita kujena zvinotanga kuvhura hombe mudheni musi mausiku atikutaura manheru atikutaura kuma-12 anga atobva kutakshop anangotangira hondo kumba kwavo anga atobva kutakshop aida kutouraya munhu anorara naye waivirira naye mashoko edu kumhuri wezimbabwe umufana kana akaita zvekuroyiwa nevanhu vanopia vanhu vari kutofema vari kuzimbabwe kwetoti vari kujoza vanhu vari kupi afana kwavamukira vafana kumuona mufana vachikoti vakadai sobvamuona wezi akamita ravo akapazorwadza mufana 22 years anga atadza nguva angaenda kumushonga nguva yemufana nasikareve madrugs vanhu vakutanga kuti madrugs vanenge vachitaura mazve madrugs ndo vamwari vacho iva
imi muri kufungira kuti pane zvakaitwa pamukomana bana yakaenda kunoshandirwa paBeyond ndopakatanga hora dzake ngozi akauya akatotudza akati mukumba ini ndanzi inoenda kushandirwa kusei isine chechi yedu isina kundiudzana mama because mama ariudza nechechi yawo saka mufana ndofunga kubva achikura udiki hwake svika pa22 years ka anga asati ambonoshandirwa somewhere aingobatsirwa kuchechi kwamamhonzi yake asi akazopindwa nepfungwa dzinoda unoshandirwa somewhere ari wega ende polisi ngaisei chida kuti chikidzira kuti hanzi tokusungai makasataita information vamwe vakaya nepfuta pakati hanzi takusungai tipe information yomaikidzwa munhu vakasiya nyika majuzi edu mvura isetsaka mari isitorodha motikari isi vakatibata vanotengesa nebhosvo itaura kuti touting kana kuti drive kwete kuti hanzi hatibire munhu hatireve madrugs pamba kwatenoka patengeswe madrugs anolodzwa motikari saka vakaenda kutivhundutsira tivape information hativape vanogara vakadaro chokwazvasungisa ndozada kutisungira zitakaona imhosva takatotraye tobatsira zvakaramba ndakafona kutuga reti imi makatofonera ndini ndakafona imikope mumwe munhu ndakashandisa foni yachinzo munhu atanga kutaura wewe ndakamupinze foni yako muna nenhamba dzamukoma wangu nyona ndishanda zetarapi ndakamupinkopa kuno kuratidza munhu anofira pamasoro vanhu saka handisi kubasa ndakati chitipo nhamba dzavanhu bhatika ndakafona kutuzira ndava hatikwanisi kuya ikoko chikonzero chavakavapa chekuti varegere kuuya muchivaudza kuti upenyu hwemunhu huri panjodzi chii vakangogairawo ndezvemadrugs sekuti vanoya chitimhanyisa fana pafidzo totengesa madrugs satengese madrugs mwana aitengesa hembe tomirira chera kumakuva ikoko anga asingarevi madrugs kana munhu wezimbabwe akatairwa madrugs kumba kwenyu ikoko ndongurwa madrugs anga asingarevi madrugs mwana tikutorwadziwa nemwana ende takuitira zvezvekona vanhu ava kushandisa vaita zvekuroyaroya zvechisatanism chichi muzimbabwe vari kutora advantage yekuti mwana uyo anopita kana mbanje handiti kana kuti anonwa hwahwa tutumbwa tuyatuya anotorera advantage obva azodzwa mhepo agadzikwa mhepo imamati madrugs wese anowanika kuti hamadrugs aya madrugs kana nahipi chaicho anonzira ambozvidya direct kana masoja chaicho masoja anonzi anomborwa nenzara hapana anozvidya munhu madrugs ekuti unozvidya utadza kunzwa kurwadziwa ane mhepo yanga yakamugara kwete 2 cents kuti mhepo kudii kuti anga ane mhepo hombe saka amene mhepo yekudya munhu mhepo yakagara munhu ndoyobva yadya munhu wacho yakagarwa nemhepo satanism masikati machena asi isusu zvedu semahindi isusu hatina mwari ndiye anoziva pane anonotongana namwari wake vari 2 but kuba haitomurambirana kuba mwana abe mwana aitengesa hembe aichishandira angatori breadwinner padheni pawo ndiaitotenga muri ndiaitoziva kuti ndakadyiwa nei nhasi because mufana wake mudiki haangasati angogona kutsvaga mari momzi aigara nangu atochembero mpana yambari visa akakurira kujoza mpana mataurira aita tichitandara naye chaitaura kuti akakurira akazvarwa kujoza born and bred in South Africa mama wake namudara wake bva varambana ndokuya kwakaita kuti aitaura kuti nani achandisingazive boys dhoma chaio zvinongotengeswa kujoza but ndakatoona kuti ndofana kutsvaga mari yangu nemaoko angu achitengesa hembe vanozitanga kuti hanzi yairwa madrugs yakabva kujoza yakada kurova madrugs kujoza akachipa kutoti sitakaenda hatidzoke joza ozivaira kuti madrugs kuna madrugs akada munhu aita kuti madzimambo andisunungura nezuvo ndo vakandibatsira ndakashandirwa panapa saka madzimambo angu avandisunungura zvokuti si madzibaba akaitaitarisira kuti vaifana kuuya vandisunungura vakafonderwa here vakati kudii madzibaba madzibaba akati kana muchikwanisa kubvisa munhu pamoto mubvisei takati madzibaba munhu mhepo yana aina andikwanisa kumubata saka ndichidzima imoto ndobva takazodzima munhu vakazombouya here pamazuva apa chii chavakaita pamazuva apa pamasowe vakazouya hati hazviitei tizotsanangura zvakatika pamasowe but kune zvakazoitikawo kumasowesowe ikoko angono mukaka ichingowanda hapakatika zvakawanda kuratidza kuti mhepo madzibaba vakatoona kuti munhu akafira panapa mhepo iyi iripo vakuratidza kuti vakutoedza kurwisana nemhepo iyi asi kuna akauya
ne Maserati Benz yeta BT50 Mazda yeblue akangobva nekulegends ari straight achifamba chakati komotikari kumhanye vakosvika kuti bhagamu pamasweita apapo ndaburuka nayo wani munhu ndaburuka pachoni vanotora dota ndakanda dota pasiti rekwapasenja ndatenderera zvakare ndadzokera mubaina ndarwa motikari bhaenda mune hatina kutora kana foto hatimuzoti ndiani kana maplate hatambomaona but motenga nemaplate zvichiva kuti mwana weko kana kutotsipikwa chiva chenyaya dzaiti kutofambirwa autotsipikwa mupano kumuka kwake kunotoneka zvokuti kutoti nyaya inoita kutotyisa karimo mukati tisati tikutya but inototyisa apita ndikuzonyatora kuti haichatyisa vakatoya munhu akaya akatora dota zvore munhu afirwa ipapa avhura hombe uye munoziva kuti bhagamu nemotikari yako bva nokora dota apa ubva rwashama zvichireva kuti vanhu vakachoita nyaya imwana vari kutoziva zvavari kuita asi wani adzibaba tanzwawo kuti imimi ndimi muridzi wesowe pakaitika zvinhu zvinovhundutsa kudai imimi makazvinzwawo muri kupi kuti pane zviri kuitika pasowe renyu zvaida ndizvekuti pawanhu ini ndakanditori kubasa ndinoshanda kusecurity nditori pamasikati ndakatofonerwawo kunzi madzibaba atakanamata because madzibaba vakauya musi wechina manheru tikatorana kuti chinamata but munamatira awaita kuti zvaitoonekwa kuti munhu anenge ari kurwara madrugs akuda kumutengesa ozi azoita zvokuti madzibaba zvakwana vanhu vagona kuramba vachingoimba hachina kana 40 minutes hachina mataiga onzi madzibaba zvakwana vanhu vami vasomira kare makuseni vatobvunzwa madzibaba imimi mabvepi vakatoti ini ndabva handizi ndabvosi ndangoikana tango pano vangatonewa waningina wake tuso ndangirika ndatoo pano atiwosakatokozisika asi ndiwanzo ndoshandira pano pane zvimataki zvapatakinda kunokurani nokwamarangi ndokwandoshandira ikoko masikati mifriday kabva adzoka aita zvekutopopota zvaizvo yakuna anobatira kuti hai muri kutoita zvekutamba imi kandonoka isu ariona kwataito ari kupikotira kubatirwa tendezi akatokobatirwa abva aenda aiti ada kubatsirwei pane zvaakauya here zvekukumbira kuti ndibatsirei pane zvizvizvi ina nditozivo uzi ina ndibatsira ndikanyepa ina handizokubatsira handibatsiri vanobatsira ndiwa kuti ndizonzwa posi ndakazobuda ndichienda kubasa manheru asi Saturday ndakazoenda kubasa pakuseni saka ndakati ndarara panight nakuseni kavira dzikone kusina munhu kavandarara ndopandakazofonera kunzi mukomana adzoka mugovera masikati patabva asvikanda mumoto matakabadza tichinikira zambara mema takati timukomana wechiwe wemadrugs uya ndiye madrugs kawo akatonzi ndikatonzi asi atizotorwa nehama dzake waenda naye achinzi atsva ruoko topakanikikira tanzwa kuti hanzi iye aitokumbira kuti madzibaba ngavauye pano nekuti vakasauya ndinobva pano makazvinzwawo here kuti aikukumbirai kuti muye kuzomubatsira handitombosizi ndikanyepa pana ndakambonzwa izvo ndakatonza kuti akasvikanda muzambara akazotorwa nehama dzake chiitiko chakusiya ipapi nekuti apa inzvimbo yamunonamatira yamunokoshesa yamune muchotiti inzvimbo yedu inoyera asi munhu oita zvinhu zvakadaro uye zvinototyisa tiri kunzwa kunzi aitodya nyama yake inodziwo zvakaoma zvai kuti toshiya kuti chinhu chirudziya isi medzo here yakadaro nekuda kuti vanhu vatodze kunamata zvakanaka izvi zvinhu zvakaoma izvi zvokuti panakatatodzwa naye ngatozodzowo nhasi kuti mukomana waye akazofa akatodza akatsva ruoko chete ndopaanga akatsva asi akatitorwa nehama dzake wakaenda kunomurapisa ndopano nhasi panonzwa kuti akatozofa mukomana waye ndikati akafa pataa tichitaura mapinza nyaya yemadrugs chii chamuda kutaura imimi kune vechidiki pamusoro pemadrugs aya asiwo patanga tichitaura nevanhu vakaona zvichiitika vazhinji vevakomana vanga vachiti isusu maonero edu ka haazi madrugs imhepo chaiyo yenge yakagara pamukomana uyu kushandiswa kana nehama sazivo because kana pataitona matona emanheru paakasvikawo ndakatoshandiswa kuti manamatiro akadara manamatiro erudzivo aita zvekuti chichimirai vanhu vanamata wasonyarara kare iye achinamata ende inini sei ndichendakaba $50 yamama sei ndichitora mutoriro inini sei ndichitora madrugs sei vanhu vachiti vachisvorana asi takasipa zvakafanana kushaye kuti mwana uri kureurura here kana kuti kunamata ani munhu unamata achitaura zvine kunamata zvoda kukumbira kuna Mwari but iye aita senge ari kureurura kuti uzive kuti kunamata here kana kuti kureurura kwaaita afana maiziva kuti aita sei aita zvodzi madzibaba zvakwana chimirai madzibaba zvakwana vanhu vanhu vese wasonyarara kare kunamata obva anyarara atimborira atinge akuda kuita zvekuprofita zvaizvo yana akatoti unaye atenga kutorwara mukomana uyu abva agariswa pasi bva agara aenda anga asingamboiti nharo makuseni bva anomuka kutienda kumba Friday bva adzoka futi masikati abva aswera achinamata
Vazouya Saturday start usiku pano. Saka makatorara naye Thursday usiku kusvika Friday kuseni akaenda. Kabatenda kumba akatosewa neino wake kumba kwavo. Akadzoka futi Friday iyoyo. Akadzoka ega makusene kabatosema tusora tinaye. Kabatozo ini ndakazobuda kuti ndenda kubasa akuzobatsirwa. Saturday manzo kuti adzoka futi Saturday makusena azozipisa mumoto. Chicha mungade kutaura pamusoro pemadrugs ngekuti maramba muchingosimbisa nyaya yekuti aiti ndotora mutoriro madrugs mungade kutaura kune vechidiki pamusoro pemadrugs. Mune ndinoona zvakuita kuti munhu anenge wakuzorwara pfungwa madrugs ndosakatora madrugs achirambidzwa nyaya yekuti anozokonzera pakurarama kwemunhu zvinhu zvinotyisa. Pota semukomana akusvika pakuzozvidya nyama akusvika pakudi kuta kuti munhu akamwa madrugs nguva yakareba kana mukanzwa kana manamatira awaite munhu aisira anyatsoona kuti uyu munhu madrugs aya kana mhepo yanga iripo zvayo asi anga kuratidza kuti anga madrugs anga akuchimusvika pakaoma pekuti aizoguma akutopenga. Inini chii chamaita nekuti dzimwe nguva tinoziva kuti kana panzvimbo pasvibiswa pane zvinenge zvaitwa pane zvatinenge maita sei kuti nzvimbo yenyinge inochenurwa? Ndikanyika ini hangu patizangu ina handisini ndinogona kuita izvo nokuti vanogona kuti vanozochenura havasi wapfuba panapa. Saka dota iroro paakazvipisira nehuni idzodzo dzingoripo pasowe penyu ipapo. Mamusori nahuni ranga ringori zvakatendera kuti takaparidza moto tikapisa huni pakasara marasha anosara anga ane mota ndoiga akasara ine moto iya huni setakatapisa. Saka akazvipisa marasha akazokupinda marasha akanga asara nemadota aya. Madota ayo chii chamaita nawo? Mukuru wesowe hapo. Aiwa pane vakuru vedu anababa vanozouya anabamudare ndivanoziva kuti vanozozviita sei. Vanhu vachidze kuti vanaziva kuti mwana yakazofa. Ingatozoudzwa ndapa nekuti mukomana yakatozofa. Akatozofa. Nyaya iyi yauya mushure memwe nyaya yatakambounza pano paDestiny TV yemukomana wekuChegutu akazvicheka akazviburisa matumbu. Ndakanzwa umwana ebhucha riri pasera vachiscreama. Saka ndakati anonzi Machado. Ndakati Machado achii chaiyo chiri kuitika. Ndipo ndakaona ndakatarisa papa. Ndipo ndakati ndikaindibona kuti chii chiri kuitika. Ndipo ndakaona mukomana akamira akadaiswa. Akabata banga achizvicheka. Achicheka dumbu kucheka chacha kudotambura. Achitora ruma atora rumwe ruoko achirasa achitora ura achirasa achitora ura achirasa achitora ura achicheka achingocheka but airatidza kuti hasi kutomborwadziwa ndozvakandishambisa chacha. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.